Munya tikandinokuti panakanda kuponera munhu watadatengesera motikari rese nekunzviri kumashuro matanga kupinda nyuchi 2 yatanga kumhara kwandiri. Meno zvakaitwawo ndakafurirwawo nomwe wangu zvanzi atitakure mota iyi. Manje mota yacho patikaitakura haisi kana kutomboita kana kufamba hisi taona matanga kupinda 2 nyuchi. Saka sekuru akangotaiwa nosweti mimi chirarai mangwana kuseniseni unonzwa information ndichatuma vakomana vangu. Saka tichisvikawo panapa tichizofonerwa kuti ndo zvazvaita tikuona shuwa vakomana sekuru vatuma vakomana vavo shuwa vanhu vatibira ndofunga ndiva muri kungoona varimo mwa Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Zvakaoma ndaramo ndenguva kunotakurwa zvinhu tiri pamashopusa. Meno zvakaitwawo ndakafurirwawo nomwe wangu zvanzi atitakure mota iyi. Manje mota yacho patikaitakura haisi kana kutomboita kana kufamba hisi taona matanga kupinda 2 nyuchi. Vandaona 2 nyuchi dzapinda ndikuona ipapa dzatizara mudara wangu. Zvakaoma wena. Zvakaoma. Munya tikandinokuti panakanda kuponera munhu watadatengesera motikari rese nekunzviri kumashuro matanga kupinda nyuchi 2 yatanga kumhara kwandiri. Tazongoona dzawanda sezvo zvakaita zviri papaso ndokona kufa. Ndikudzingiwa Dzirikuruma. Dzirikuruma. Dzazara muhembe mese. Makadi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pazita ndiMax wedziri kupisa. So today nhasi tatiri kukaroi patatigeti morasikire nekuchikuti tikuruwa maraundi edu tiri kufamba then patasangana nechiitiko chakadai so ichi chevarume vatakura pickup vakanoba zvinhu zvokushandisa pamaini, mune magenerators, mune compressor yamuri kuona iri umu. Saka ivo vazenge vamira hanzi mati chii chanyatsoitika munonyatsoya padhuze vanyatsoinda 2 nyuchi chete mota munomu. Tichida kuenda kwatida kuenda notengesa zvinhu izvi but 2 nyuchi dzacho dzazowanda dzakutotikuwadza. Alright. So ndonga manzwa zvawataura izvi handitika. Saka nyaya iri panapa ndeye kudai so ivo varidzi vabirwa wacho vazenge vasvika panzvimbo. Chakaitika ndechekuti ndakati ndichibva kubasa kwangu inini yedu kungoti nditi 1 kaso ndokupaka mota yangu panze pakapaki paya. Ndapaka paya ndati 1 kaso 2 rechi 2 ndinoti bude panze ndikuona mota yangu hapana. Ndoti mota hapana. Ndingaite sei nokumhanya kune madzimai. Mota nezvinhu zvese nditobva kubasa kwangu kumai. Mapampu, makompresa angu ndikuona zvese nemota hapana. Ndikati ndinganonoke mhanye ndegeni mhanye kumba ndinodzoi madzimai kuti zvandasangana nazvo ndezvizvi. Madzimai ndiri kungosvika madzimai ndiri kuonaudza madzimai vakati ayo baba mwana tine zano. Regai ndifonere sekuru ari pasi patsemuka. Sekuru pasi patsemuka wakangonditi don't worry. Ndatotuma masoja angu izvezvi. Ndo zvatiri kusangana nazvo. Ndiri kunzwa kufara nekushanda kunoita sekuru ndakangovafonera nhamba dzavo ndakazitoro mumavhidhiyo nekunzwa kuti sekuru vanobatsira ende ichokwadi chekuti sekuru vanobatsira kusukutanga kubirwa takambobirwa mombe so tatisati tavaziva. Saka patakangorimemba kuti kuna sekuru vanobatsira ndobva ndatora nhamba dzavo ndobva tavafonera mushure mekunge baba waya vanditaura kuti ndo zvazvaita. Saka sekuru akangotaiwa nosweti mimi chirarai mangwana kuseniseni unonzwa information ndichatuma vakomana vangu. Saka tichisvikawo panapa tichizofonerwa kuti ndo zvazvaita tikuona shuwa vakomana sekuru vatuma vakomana vavo shuwa vanhu vatibira ndofunga ndiva muri kungoona varimo mwa. Sekuru patakataura navo nezuro vakangoti zvinhu izvozvo ndichatuma vakomana vangu but so ndiri kumbobuda kune kwandiri kuenda kusina kumira zvakanaka. Saka tizive kuti sekuru achanodzoka zvadini. Amukwanisi kuwafonera kana kuti communication kuti vakwanise kuningirira. Apa nemoyo atinawo regai vakomana avambopfidza akasike kutanga.